TV. Sangana zvekare kwataita paCooligan TV channel yenyu one chivhiti chinongouya nenyaya without fear or favor. Pane zvinhu zvakawanda zviri kuitika ndosaka maona kuti iko zvinezvi wiki rineri riri hectic zvekutodaro zvekukurumidza. Saka regedza tingoti kavara kuitira kuti imimi musajambwe nezvinhu zvinenge zvichiitika. Nhasi ndiri kusangana nenyaya panapa maybe uchinomona ari kunzi ari kubudisikira achipa warning yeyambiro, stance yeyambiro kune vanhu vese vangada kuzobudikira vachitaura kana kuti vachiita anything chavasina kuzofarira kwaMutare. Cause Mndarageza akagara apa signal akati tiri kuenda kunopedzerana neteam 2030, tiri kuenda kunopedza 2030 noise kwaMutare. Saka pakatogara pareduce kwa numbers aifanirwa kunge achienda kana kuti numbers agara achiattenda that party aimbozikana kuti kunoatenda nevanhu up to 7,000 but yakareduced kudzoka ku 4,000. Ende imwe nyaya yanga irimo mustreet ndeyekuti zvoni vanhu vakaita sana kuda kwachita gwirena na weekne uchivayo vari kunzi vanga vakatohaya mabhazi kudhara ekuti vatore vanhu mumaprovinces akasiyana-siyana kuti vaende kuzonoita se kunobororedza kana kuti kunosvororedza VP Chiwenga. Nhasi ndo pandiri kusangana nenyaya pari kunzi ZANU-PF Women's League leader Chinomona Mabel has exposed panic in the ruling party ahead of its annual conference and warned spoilers against disrupting the event. Chinomona, a Politburo member, made the remarks during a ZANU-PF Manicaland Province Women's League Empowerment Program at Chiwetu Training Center in Makoni West constituency. The event attracted hundreds of party supporters, including Information Minister Jenfan Muswere and his ICT counterpart Tatenda Mavetera. ZANU-PF Manicaland Province Chairperson Tawanda Mukodza and Provincial Affairs Minister Mishek Mugadza. Addressing the gathering, Chinomona read the Riot Act as the party prepares for its annual conference to be held in Mutare next week. We have the conference which is coming up in Mutare in Manicaland Province next week. We don't want things which are not good. Please, we don't want people who are destroying our party. Don't destroy your own party, she said. I'm glad I'm the leader of the Women's League and I'm ready to suspend people who are spreading falsehoods ahead of the conference. We don't want that, please. The ruling party is set to hold its 22 annual National People's Conference at Mutare Polytechnic Pavilion grounds from 13 to 18 October. Chinomona remarks came amid reported tensions within the party over a controversial push to extend President Emmerson Mnangagwa's tenure beyond the constitutional two-term limit. Mnangagwa's term of office expires in 2028, but his own loyalists wants him to continue until 2030. Chinomona was party to the 2004 infamous Cholocho Declaration, which was suspended by the late former President Robert Mugabe for clandestinely pushing an agenda to elevate Mnangagwa, then Defense Minister, to Vice President ahead of Mujuru Joyce. She was later suspended alongside a number of provincial chairpersons at the same time. Among those suspended were current Speaker of Parliament Jacob Mudenda. Mudenda now holds the powerful post of Party Secretary General. Addressing the same gathering yesterday, Muswere voiced his support for Mnangagwa. We have a training center here at Chiwetu. It's going to train women's youth, who he said. Mavetera, who leads the Young Women's for ED group, applauded Mnangagwa for empowering women. We are also saying that our president should rule until 2030, Mavetera said. Mugadza encouraged women to participate in empowerment projects in the province such as irrigation schemes, poultry and sowing. He also announced that a substantial amount had been raised to build a rehabilitation center in Manicaland. Ndidzo nyaya dzacho dziripo ndizvo zvinhu zviri kutaurika panapa, but pano pandinoda kuti munyatsobatisisa pane nyaya iyoyi iri kutaurwa iyi kai pakakosha ndepekuti ari kuti zvoni I am the leader of Women's League and I'm ready to suspend people who are spreading falsehoods ahead of the conference. We don't want that, please. Nyaya inoitika ndeyekuti panenge pachinzi atidi vanhu vari kuspreada the falsehoods, panobuda ma-information akasiyana-siyana. Saka once uri munhu wekupati yavo yoyo ukanzi walikisa something, ukanzi wabuditsa something, chikanzi chabuda nepauri, wakutonzi wakutosuspend.
ndo skill riripo. Saka muchidimbu tiri kungoti ari kutothreatena vanhu kuti wese achada kutaura anything chekuti achina kubuda, because ivo takazoona vachirova counter imwe information yanga yabuda zuro ndizuro panapa ana Jennifer Muswere he was there. So now maybe chinomuona akutaura kuti zvoni tiri kuda kunigirikina vanhu vese vari ngachada kufambisa mafodzudzu. Pane yainzi top secret document rakabuda rikalika richitaura zvakasiyana siyana pachinzi ana Tagwirei vari kurova mari ipapo, vari kudya mari dzekuwanda, vari kuita sei. So Jennifer Muswere netimu rake ndobva vabudisa tsamba vachitaura kuti zvoni nyaya idzodzo ndedzekunyeba ende vanhu vemuZimbabwe ngavasiyane nekuteerera nyaya dzakaita saizvozvo, vasiyane nekuti vadziteerere manje. Ndo iwe paakubuda ndo paakazokontinua achiti nyaya dzamune muchida kunzwa tine maconfirmed channels edu ndo kunobuda nenyaya dzedu ikoko ndo dzinenge dziri dzechokwadi. Saka kureva kuti mamwe mareports even nyaya yecorruption ukaitaura wakutosuspendwa, nyaya yekunzi ninga akaba mari ukaitaura wakutosuspendwa, like what happened to Mutodi akabuda achingotaura on social media achitaura zvaaitaura about George Gomatanga ndobva atobuda iswa achinzi atobviswa kuparliament on top papost yaaitungamira vanhu in parliament. Saka ndo situation yacho mamirire yatoita izvo kuti ukangotaura nyaya chete isiri confirmed, isina confirmwa nemasources avo hamuzowirirani. But what I know and what I believe vangazozvikwanisa here kuti vanokwanisa kuexpose corruption pama trusted avari kuti trusted channels avo acho. Vangazokwanisa here kuzitaura nyaya dzecorruption paZBC, vangazokwanisa here kuzitaura nyaya dzezvinhu zvinenge zvichikanganiswa nemukuru wavo paZBC. Mubvunzo usina anokwanisa kuzvipindura. Saka vakungoti in short vari kudimbura mwana wese muswe, havasi kuda kuteerera zvinhu zviri kuita. Chero ukabuda ukati aiwa inini maonero andanga ndaita panapa pari kunzi nyaya zvakadai kana kuti but ningi ari kukanganisa pakadai kana kuti aiwa but ningi uyu ari kuronga zvakadai. So because sometimes kune vanhu vanolikisa information, ukada kubuda wakufambisa that information inenge yalika vari kutaura kuti vari kuzokususpenda. This is the situation right now muri yeZimbabwe yezvinhu zviri kuitika. I don't know kuti nyaya iyi makaitarisawo imimi munoionawo sei. Ndangoti ndingodarika nepanapa ndekuti munoziva kuti inini kana zviri zvenyaya I will never disappoint. Ndinogara ndiripo pachivhidhivhidhi chenyu, chivhidhivhidhi chisina fear kana favor chandinongouya nenyaya dzakasiyana siyana. So kana uchingosvika panapa karike kutanga iri first time yako, zvakakosha ugare wasubscribe uturn on the notification bell ndoramba ndichidzoka ndichingokupai mamwe maupdates. Kulian TV, Team VAT. Asi vanhu vachishamsika, Kulian TV haichatsika. Saka subscribe wozolaika, nechawana zvese pana chichazosha. Everybody say Kulian, yeah. Information is brilliant, yeah. Everybody say Kulian.